Ndiri mukomana ane 32 years dzekuberekwa, asi chituparasa zita hapana munhu anofanira kunge achiriziva. Ndiri mukomana anoraramira munzvimbo yeSouth Africa. Saka ndakauya muSouth Africa 2010 kusvika 2015 ndakasungwa. Pandakasungwa ndakanogara 6 years ndiri mukati. But kugara kwandakaita ndiri mukati nenhau dzekushungurudzwa kumajere kuno, ndakasvika pakujoina gangsterism munomu nenhau yekuti hapana chandaikwanisa kuita kana ikwanisa kundimiririra mukati menyaya dzangu. Saka ndakasvika kungopinda mazviri. Hezvo ndapinda mazviri ndakanoti pandakabuda 2018 musi wa2 April. Pandakabuda ipapo nhau yakatanga kuitika yanga yakangofanana neyandaiona mukati yekuti gengi ranga ndajoina inini panze vakasvika pakutaura kuti zvoni ini ndofanira kunge ndiri hitman wavo, yekuti zvese zvinoda kuitwa zvekudonhedza munhu ndini ndofanira kunge ndichibata basa iroro. Saka nekufamba kwenguva takasvika pakuti inini panguva kusvika right now ndichitaura kusvika nhasi ndine vanhu vanokwanisa kuita 6 vandapinza kumakuva, nenhau dzekuti vakuru ava varipo 3. Saka zvavaripo 3 ipapo kunoko kune mageng akawanda ekuti zvoni reuku rinonetsana nereuku, reuku rinonetsana nereuku. Saka chavanokwanisa kuita panhau iyi, vanotora zita remunhu vanenge vachimuziva, votora zita nelocation yekunenge kuchigara munhu kundipa kwavanondiita ndotopuwa deadline ye48 hours kuti munhu yanga achidonha. Saka nhau idzi mukutanga zviri zvinhu zvekuti unenge uchisimbiswawo muchiwirirana makawandawo, but dziri nhau dzekuti munhu unenge wakuzoenda ndoenda ndiri 1. But nhau yakunetsa pavanhu 6 ava antimamo, pavanhu 6 vandakadonhedza ava, 1 wekupedzesera uyu ndiye ane nyaya yese kuti zvoni kana pari zvino izvezvi ndikushaya kuti ndoita sei, nekuti zvoni pandakapedzesera kumuuraya munhu iyeye wekupedzesera ndakamushudha musoro. Vamwe vese ndaingorova pamwoyo kana kurova pandarova, ndaisarova musoro, but ndakarova musoro. But chiri kuitika ndechekuti munhu ari kumuka chipoko zvisiri kuita, ndiri kumuona masikati manheru, ndiri kumuona anytime. Zviri zvinhu zvekuti zvakukonzeresa kuti nyangwe nebrain dzangu inini zive dzinotondinetsa, zvive zvinhu zvinotondinetsa mukati meupenyu hwangu, nokuti kana kumufaro chaiyo ndakuushaya apo avo vakuru avo vanotogara vachingonditi each and every time gara uri ready, zvekuti kutaura kwandiri kuita kwemwedzi uno pane munhu wandiri kufanira kuti ndidonhedze, but zuva nenguva ndo chinhu chandakamirira kuti ndipiwe. Ndakambozama kubuda mazviri, but handi chinhu chinonetsa ndechekuti kana wajoina zvinhu zvakafanana nezvegangsterism zvakasiyana nesatanism yekuti unokwanisa kubuda zviri fast. Iyi nhau iyi yandiri kutaura iyi ndakazama nepandinogona kuti ndimbobuda kana munzvimbo, but ndinongoona zvakafanana nekuti zvoni nhau yacho inongouya yakangofanana kuti zvoni pandinongoenda ikoko kwandinoenda ndinovaona variko, nekuzvoni kunenge kutori nevamwe. Nhau iyi ndeyekuti vanhu ava vakawandisa ende pane language inototaurwa yekuti ndikataura kana mashoko mairi ndenge ndakutoziva kuti uyu ndewe kwangu kana kuti haasi muvengi. Saka nhau iripo ndeyekuti zvoni zvinhu zvandazama zvakawanda. Ndakambozama kumbokubuda zvangu mulocation ndichizama kuenda kumwe kana kuchinja nzvimbo, but hazvishandi kwekupedzesera, nokuti kungobatwa kwandinoitwa kana nemhosva ndenge ndabatwa ndinayo, obvious ndotoziva kuti kuenda kumapurisa kwandiri kuenda mujairi mandinonopinda ndonosangana futi, nokuti ndo mazviri, ndo mandakazvionera. Saka ndoziva kuti nyangwe jeri ripi ndoziva kuti ndo mazviri. Saka nhau iri papa ndeyekuti zvoni ava vakuru ava kuti nhau yangu ndivaudze, ndakambovaudza kuti zvoni inini handichakwanisa kunge ndichibata basa iroro, but tavapo vairi, but pauiri hwedu inini ndini wekuZimbabwe,
umwe uyu ndewe muno, but nyaya ndotonyatso kuiona mudhonzerwa inoita kuti zvoni inini ndinopiwa mabasa akawandisa stereki nenhau dzekuti inini ndenge ndichibva kunze. Uyu wemuno manobato apa napo plafuti hana yake haisati yange yakasvika pekuti zvoni, nekuti kune secrets ekuti anofanira kuitwa ekuti iwo havazvizive, pekuti nyango ukauraya futi pane maoptions anokupa kuti vanoda evidence yekuti unokwanisa kutora mapicture kana kukwanisa kutora something chemunhu iyeye kuti vaone kuti ndo zvinhu zvaitika. Saka nhau iri apa payakundinetsa kuti ndoshaya kuti ndoita sei nhai vadikani kuti ndibatsirewo kuti ndiuraye here ava vacho vari kundituma ava, kana kuti zvoni ndirambe ndichienderana nebasa, nekuti zvoni ivo vakatombondiudza kuti kupinda kwawakaita kubuda nerufu. Saka chiri chinhu chandinotyira, nekuti zvoni nyangwe ndikati izvezvi ndabuda, but ndoziva kuti kungobuda kwandinoita, kudzimwa kwandinoita matatues andinawo enhamba iyo, nhamba iyo inonzi 28 zvekuti vakararama muSouth Africa kana vakambopinda majeri vanoziva inonzi 28. Saka kuti ndingoibuda sekungobuda zvekuti ndongoenda, zviri zvinhu zvekuti ndinokostera vamwe vanhu vandiri kurarama navo dziri hama, zvekuti ndinovakostera upenyu hwavo, nekuzvoni vanhu vavo vanofolowa each and every move yandinenge ndichitoita mukati meraramo yavo. Saka zviri zvinhu zvakundinetsa kuti zvoni ndingaite sei chaiko chaiko kubatsirika chaiko chaiko. Chimwe ndakambozama kuda kutombodzoka kumusha chaiko chaiko, but chinhu chandisingazivi kuti chii chinonyatsokuvaudza kuti munhu yaapakati akudai. Ndaingozongosvika ndoona vatopo votaura kuzvoni kubva hatibve pamwe ndotopiwa imwe assignment yekuti ndofanira kunge ndichidai so ndichinonodonhedza munhu, zvekuti zvoni nhau iri kunyanyondinetsa stereki ndeye uyo wandakuona uyo wekupedzisira pa6 apo, ndo nhau iri kundinetsa, nekuzvoni ndogona kumuona pamwe ndakagara nevanhu pamwe ndiri ndega, kunyanya ndiri ndega ndo paanouya achingobvunza kuti zvoni saka iwewe wakabva kunyika kwako kuti uyo kuzongondiuraya here kunoko. Saka dzimwe pfungwa futi nenhau dzekuti mune tichishandisa zvakawanda tichibhema zvinhu zvakawanda, ndakambofunga kumboenda kudzokera kumba kwacho, nokuti anogara achichema nezvemhuri yake kuti mhuri yake iye akasiya mhuri, ende kusiya mhuri pandakapinda mba make mamune picha remwana musikana nemukadzi. Saka ndakambofunga kudzokera kuti ndonovapedzesa pamwe zvingaite nani kuti ndikamurayira mukadzi wake nemwana wake at least pamwe iye anokwanisa kuona kuzorora, but ndakazoona kuti zviri zvinhu zvisingashande nepamiriro aita nhau iyi. Saka ndanga ndichikumbirawo rubatsiro kuti zvoni kune hama dzadiwa kuti ndingakwanise kuita sei apa panhau yakadai so, nekuti dambudziko iri idambudziko randagara kubva muna June 2015 pandakatanga kusvika pandiri nhasi panapa. Handikwanise kuti ndione zvekuti kutiza kutsukunyuka chaiko chaiko handikwanise, nekuzvoni mamovements kana ndisiri ndega ndinge ndichitofanira kunge ndiri kana ne2-3 vamwe magengi vatinobata navo muchigangster. Saka nhau iri kuitika ndeyekuti zvoni ava vakuru ava ndanga ndafunga kuti zvoni inini zvangu kuti ndizvipedze, nokuti nhau yekuti ndirambe ndichingodeura ropa ndichiuraya vanhu handikwanise, nekuzvoni ivo vakarara mudzimba dzavo zvakanaka, vagara zvakanaka, but inini ndini ndaakunetsekana nenhau idzi, ende dzimwe dzacho dziri ngozi. But pavanhu vandamenshena ava kuti zvoni ndakauraya, hapana muzimba wandakauraya, vanhu vemuno, ende vanhu ava vandakauraya vanhu vanotoratidzika muupenyu dzavo kuti vanhu vane mari dzavo, yekuti zvoni vanhu vaizviraramira muupenyu hwavo, but ivo navo vanenge vari mazviri. Saka zvinhu zvakadai so ndanga ndichikumbirawo rubatsiro kuvadikani kuti ndingaite sei, nekuti maoptions ekutiza ndakambozama, but izvezvi ndiri nowe kusvika pandiri panapa apa kupera kwemwedzi handizivi kuti unopera kana kuti ipapa mazuva tiri kupinda ndenge ndatopuhwa zita nelocation yekutoti ndenge ndichifanira kuenda pakati kuti ndinonopedzesa futi munhu. Saka dziri nhau dzekuti
nekurova kwakuita hana yangu. Zviri zvinhu zvokuti ndakambofunga kuda kumbonozisarenda mapurisa kuti ndivaudze mhosva, nokuti mhosva dzacho idzi dzakawanda. Pato nesimbo yatinotosiya taisa yegengi iyoyo, pangava pamunhu kana mumadziro, yekuti vanenge vachizviziva vegengsari rake kuri munhu watinenge tauraya vanokwanisa kuziva kuti munhu ushu azviita ari kubva nenzira yakati, ari kubva kugengi rakati, ende vanenge vakutoziva kutoti nhau dzakati dzatakaitirana ndosaka dziri kudai. Saka ndakambozama kuzviisa mukati memapurisa, but ndakaona kuti at the end inini ndini ndenge ndichizorasikirwa neupenyu, nekuti pandinosungwa nemapurisa, mapurisa ava vandichabatisa vanhu vanogona kuzviramba, nokuti vanhu vane mari dzavo vanoita maloya, vanokwanisa kuhaya loya pekuti mhosva dzavo vanokwanisa kudzimiririrwa. But inini ndozosara ndiri one, mukusara kwandoita ndiri one futi kurimwe side, pandichasungwa ndabvuma mhosva dzangu, pandinonoendeswa kujeri kwandinoendeswa, ndichasvikira mumaoko egengi randinenge ndakajoina, nekuti matatuzi ndinawo muviri wangu. Saka kumaviga zviri zvinhu zvekuti hauzvivige, nekuti pakunogeza vanhu vachangoziva, nekuti haugeze uri 1 mugona kugeza muri 50. Saka pakugeza vachangogara vaziva kuti gengi iri uyu munhu uyu anoshanda basa rakati kugengi rakati. Saka zviri zvinhu zvekuti vakuru ava vegengi redu vanokwanisa kungofona kujeri kuti munhu iyeyechi munofanira kumucheka-cheka, noti nyaya dzandakaona hobho, zvinhu zvandakaona hobho handimamo, zvekuti munhu anotsondwa nemubhedha wesimbi dzemumajeri dzedze, munhu oflashwa mutoileti. Saka dziri zvimwe zvinhu zvandinototyira mukati meupenyu hwangu, but chinhu chandongoda kungokumbirisa kuvanhu kuti ndingaite sei, nekuti pari zvino pfungwa dzangu dzakamira kushanda. Pari zvino ndiri kutopiwa maorders kubva nevanhu ivavo. Saka chinhu chandokumbirisa kuti zvoni rubatsiro ndingaite sei kuti zvoni problem ipere. Otherwise inini changa ndadecide kuti otherwise vakuru ava ndogona kuvadonhedza pandiri kana pavari pane 1 kana 3 vanofanira kusurviva. Saka pakadaro, so chiri chinhu chekuti zvoni ndashaya kuti ndapererwa hama dzadiwa zvisingamboite, zvekuti kutaura kwandiri kuita so ndiri kuchiona, nekuti wekupedzesera uyu moto anobvira, so anondishungurudza, zvekuti ndakambofunga pavanenge achindiudza zvemhuri yake kuti munhu uyu ndimuurayire mhuri yake futi asara here, kuti angozorora. But ndozviona kuti zvonipisa rimwe dambudziko pane rimwe dambudziko, nekuti isusu pandinopiwa order, nyangwe ndikasvika mune vanhu 2 kana 3, munhu chaiye munhu wandinenge ndakananga, munhu wandinenge ndatumwa kunzi enda unouraya nhingi, ndiye munhu wandinongosiya. Vamwe vanogona kusurviva, but nhau dzapo ndedzekuti vanhu havari kungoramba vachingondiudza chete kuti zvoni uraya uyu. Saka kusvika December, nekuti zvoni nhau iri papa ndanga ndichitaura muchidima, kusvika December rengi yangu inini inokwira futi, inokwira yekuti zvoni rengi yangu ini ndendakwanisa kuenda kana nemunhu wekuti zvoni ndenge ndichinono panopiwa order munhu, panopiwa munhu assignment ekunzi iwe uri kufanira kuita zvakati, ndinenge ndapo pakuenda nemunhu ndichiona kuti zvaaita ndizvozvo here, zvaaita asi haidai so zvekuti zvese zvine zvaitika achisiya munhu achiri mupenyu here, kana kuti munhu afa, zvirizvo zvekuti ndenge ndichifanira ndiripo. Saka panhu pakadaro ndapanguva yakaoma, nekuti nyange upenyu hwangu inini hwapatamba kuti zvoni kwatinouraya uko nevo veko vatori nevaurayi vavo vekuti zvoni vatori nevanhu vanouraya. Saka zviri zvinhu zvekuti kuzikanwa, ndinokwanisa ndisiri kuzikanwa pandiri zvezvi kuri kusaidhi kwangu, but ivo vatinenge taitira mabasa vanobvunza, nekuti zvoni magengi mese ufind kuti zvoni unoona vatengesi zvakabvirira kudhara, zvekuti nyangwe kwangu kwandiri nini rangu randiri rinonzi JCY, zvekuti kumaJCY kwatiri isusu unokwanisa kuona one wekuti anogona unopa information kurimwe gengi ratinenge tauraya, kana kumaAmericans kana
trouble child. Saka zviri zvinhu zvekuti zvoni kundiziva vanenge vachitondiziva nokuti inini tatuu rangu neushu tiri two maitmen. Matatuu edu ari panzvimbo yakafanana. Ini rangu riri kumusana ende rakanyorwa zvekuti zvoni munhu anenge ari mugengi chaiko chaiko anenge achiziva mugengi redu ndikabvisa t-shirt anotoziva kutoti munhu ushu kana pane nhau dzinonetsa kana pane zvinhu zvakamira zvakadai so pane munhu ada kudonhedzwa munhu ndo anoshanda basa iro. Zviri zvinhu zvekuti zvoni upenyu hwangu kana kufamba handifambe ndiri hwani hama dzadiwa, ndotofanira kufamba ndine umwe munhu wandinenge ndinaye mukati meupenyu hwangu kuitira kuti zvoni ndogona kusangana nevanhu 3 kana 4 ndiri hwani handikwanisi kuzozviendla. Saka pakadaro ndanga ndichikumbirawo rubatsiro nekuti zvoni zvandazama zvawandisa nyange kuti kudzokera kumusha chaiko chaiko kuZimbabwe zviri zvinhu zvekuti hazvichakwanisike. Noti ndotarisa zvoni kubva kwandinongoita ndichitiza chete vacho vandakasiya ende hama dzangu dzese dzinozikamwa dziri kuno kunzi ana nhingi wakanogara pakati, ana nhingi wakanogara pakati, ndichityira kana girlfriend yangu vakatombondithreatena mwedzi wapfuura kuti zvoni ukada ungozama anything kunoitwa inonzi brotherhood yekuti vese vanorara negirlfriend yangu. Zviri zvinhu zvatakatomboitawo kune vamwe vaida kuzama kubuda mazviri. Saka zviri zvinhu zvekuti ndotoziva ende ndichityira upenyu hwemunhu wekuti ndakamuudza ndomuda at the end ndomupinzisa maproblem ekuti iye anenge achizviziva kuti zvoni munhu ndiakonzeresa. Saka ndanga ndichingokumbira kuti mundibatsire hama dzadiwa. Ndichateerera mucomment section.